Hi guys, muri sei? Sei kwa muri kwese ikoko. Guys, isusu tisu vanhu vanofarira kuti mafans edu azive kuti zviri kufamba sei. Pane vanhu varikubvunza kuti iwewe kukuse uchingotambira kiki. Iye kiki asingatambirewo budi vedu. Kwanzi muroora rungotambirwa every day. Iwewe muroora usotambirewo budi vedu. Tauya ne answer. Okay. Tauya ne answer. Saka vamwe venyu munenge musina kuona video rakambotambiwa na kiki. Vanhu vakapopota. Vakamutuka. In fact takatukwa tese. Kika chiedza kuti aitodzidzira kutamba. Vanhu vakapopota. Ndo paka bahari geza kutamba. It's not like hadi. Andu nitambira. Andu nitambira. Andu nitambira. Andu gambang. Andi makara mutuka. Iye zinu tau kula zai video. Ratu raka hadi. Raka tuki kwa. Tau kula zai video. Raka tuki kwa. Maybe manguacha mnaoro wana video. Roro. Aka tukwa mwana wabana. Katina imi. Ndo guna. Imi mga tuka munu. Mani. Ini. Ndindo zodi. Ndindo zora. Ndiji. Ndiji. Puku tamiso. Zimie mchifare. Nimuri mamuri. Matuka mwana wabana. Ata nuchema. Chocolate and I will take it out whenever. Why, you can't let you get out, take it out, a bad in Dava, or no, as they put it on. It's what I did to it. I got tukwa, one of them tukwa, tukwa. Cool down, come next to me. Baby, cool down, come dance with me. Can you hit a record right now? Can you give it your best? Give it your best with me. I'm very careful, my guru. I married the angel, my guru. I swear, nide we my junior. Nide we got my junior. Kuneta uko, kuneta uko. Aba neto zidzirwa kutamba, guys. Manje tuka, njatamba futi.